Mbori ya Zimbabwe, chiitiko chinova chakaitika kuMabvuku Tafara constituency uko kwanga kwaunganidzwa nhengo dzebato reZANU-PF kuti vange vachizeya nhaurwa yebill number 3. Asi zviri kuratidza kuti pamusangano uyu vanhu vazhinji vanga vakokwa, asi vakaenda zvinoita sekuti vakamanikidzwa. Sekuona kwamazviita kwekutanga, vanhu vanga vari pamusangano uyu vaitaridza kuti vari kuignowa slogan yekuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachitongwa. Izvi zviri kuratidza kana kuti zviri kuburitsa pachena pfungwa dzine vanhu vakawanda munyika yeZimbabwe maererano neconstitutional amendment bill number 3. Iro bill riri kuda kumanikidzwa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe, kunyangwe vachitaura kuti havasi kuda. Vanhu vakaita sevarwi vehondo yerusununguko nemagenerals emunyika yeZimbabwe vaita chikumbiro chekuti referendum ngaiitwe kana bato reZANU-PF richida kuita zviri pamutemo zvisingazokonzerese mhirizhonga munyika yeZimbabwe. Pane zvakawanda zvakadomwa kana kuti zvakanyorwa pasi navaziyambi-ziyambi avo vanotaurwa kunzi vakashanda pamwe chete navaJonathan Moyo, Glenn Bupani, Virginia Mabhiza nevamwe vana mazvikokota munyaya dzezvemutemo kuunza maproposed changes emubumbiro remutemo wenyika, kusanganisira nhau yekuti mutungamiriri wenyika asarudzwe nedare reparamende. Nyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika dzinoti vaEmmerson Mnangagwa vaona kuti vari kuramba vachirakashwa musarudzo dziri kuitwa munyika kubva 1980. Vanonzi hapana pavakahwina sarudzo zviri pachena, izvo zvaita kuti vade kutsvaka nzira iri nyore yekusarudzwa pasina matambudziko yakaita sekusarudzwa nedare reparamende. Asi vanhu vakawanda vari kuti aiwa bodo, hatidi zvakadaro, tiri kuda kuramba tichisarudza mutungamiriri watinoda.